Kamaranjis. Bapinjis. Kwakanaka muri kwakaro cheshi. Imi kaimi ndango chikara ndikurumidze kubuda mucheshi ndibanda mhanya mutown munongosva zvedu zvemadzimai. Kunotenga magrocery kai round. Ndokana vanotswa savira kavachiti pane mushere ku South Plains. Kwatogara. Hanzi yatekeshera kunona South Department na hope. Munofedei. Hanzi yakachipa zvinhu zvese zvinowanikwa at cheap prices. Unowana zvese I one stop shop. Unowana kese kwaunoda mushopi imomo. It is sure. Cheap prices. Ah. Ndatotsvega nditomhanyira ikoko. Inaitori ndikadaa fiwo ndoramhanya kutaun unoita shopping. Mutown meiko ngatitoende izvezvo zvemutown tombosiyai. Pita timhanyire. EcoBank MasterPass QR works like magic. Simply scan the code with your mobile device to make whatever payment you want. Download the all-new EcoBank mobile banking app on Google Play Store and Apple Store to experience the future of banking today. Wherever, whenever banking with EcoBank, the Pan-African Bank.